Greetings, and more greetings to you, good people. My name is TJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent right. Zvamanje manje nyaya ndiri kufambira inyaya hombe. Vanhu vakamboiramba zvavo vakati 2030 haasvike 2030 haasvike, but panapa ndauya nevhidhiyo remaminista achinzi aite slogan vachitaura ivo kuti 2030 mukuru anenge achipo. Saka ndoda kuti ndikuratidzei tokurukura kuti nemaomero akaita zvinhu nekunetsa kuri kuita zvinhu, mukuru wenyika ari kuswera achitamba achiitisa vanhu maslogani anoti zvireko here izvi. Saka da kuti usiye comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako kuti unoonawo zvine musoro here kana kuti zvine musoro here zviri kuitwa nechi nemukuru. Uyezve 2030 iri kusimbiswa iyi yakambonzi hakuna but maonero angu inini ndiri kuona kunge inenge iripo. 2030 yaita sei yaindoswa. Saka without wasting much of your time, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndidzodzi idzo dziri kubuda pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kumhangara yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo handitika. Saka ukabva panapa usina kusiya comment kana usina kulike video ziva kuti musoro ambuya ako. Rega tinzoti zviri kunzi chiapo zviri kufamba sei zvakamira sei. mawani chaiwo. Uyaya ndoda kuti maminista azive slogan. Kune vandakanga vapointa handisi kuti vanogona slogan here, ndoda kuvatesta. Mwoyo uyai neslogan tinzwa. Baba Mnangagwa hoye, pamberi nezanu PF vanenge varipo. Baba Mnangagwa pasi nenhubu pasi nendurura apasa deputy vanonzi honorable Gata Chimbakera mudenga, chimbakera mudenga. Pamberi comrade Idi Mnangagwa. Pamberi kudzidza. 2030 woye. 2030 woye. Vamnangagwa vanenge vachitonga. Pasi nemutinya sando. uyu mazuva ake ndawedzera. Chairman womusangano kuno kumash east munovaziva ndiani? Ndivagarwe. Ndaona kuti havafambi vachiita meeting kwangodavira mashoni soro wako vaite slogan. vakaipa. Vamnangagwa hoye, vanenge vachipo pasi nemhandu. Mnouya pana one slogan pamberi pasi handiti mavana tangayo 2030 Aiwa, dara rekachivhura hope sekuradzi tanga iwe security. Ameno
kuti muzoona sei awada muzoona sei siya comment mucomment section hatisi kutuka munhu hatisi kushora munhu but ringoti nemamiriro akaita zvinhu nekupisa kuri kuita zvinhu nesadhiki iri kufanirwa kuuya kuzoita musangano mukuru ari kuswera achiita maslogani ai vakaiva zitanga iwe security pasi nemhandu vamunangagwa oye icho kubiko 2030 ndinonzi honorable Dr. Jennifer Mswere, Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Pameri nezanupe pasi nemhandu baba munangagwa vanenge vachipo vachitonga pasi nemhandu torerai moyo ndobva ugokwe ndodzokorora vamunangagwa oye vanenge vachipo madzimai voye pasi mhandu pasi mhandu pamberi reZANU-PF pamberi rokubatana pamberi raComrade Hiti Mnangagwa pasi nemhandu Anxious Jongwe Masuka, Minister of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Thank you. Chibakera mudanga danga pamberi na ZANU-PF vamunangagwa oye Chikomba West oye 2030 vanenge vachimotonga vachisimudzira vechidiki vachisimudzira Chikomba pasi nezvinubu uyu manyaya kumufarira ndichamubvisa aiya pakashata pakaipa mawani pari kupisa hanzi manyanyomufarira uyu tichamubvisa but nyaya hombe ndeyekuti ndatimunyasonzwa kuti 2030 iri kusimbiswa ende 2030 yaimbonzi haiko ka but ini ndakutoona kunge 2030 inenge iriko yemashuwa chaiyo rega tipese video muzvinzwire mega vamunangagwa oye vamunangagwa oye Chikomba oye 2030 vanenge vachitonga pasi nemhandu manja Felix Tapiwa Mhona, Chikomba East Constituency, Minister of Transport. Thank you. uya asi kuzikanwa wabvunzwa nziyo ndiyo aniyo ndiyo here Pamberi neZANU-PF pamberi neZANU-PF pamberi nekubatana 2030 vanenge vachitonga pasi nemhandu. Honorable Simelisizwe Sibanda, Deputy Minister Higher and Tertiary Education, Innovation, Science and Technology Development. ZANU-PF oye
pamberi naPresident Emerson Dambudzo Mnangagwa. Mashisti hoye 2030 vanenge vachingotonga pasi nemhandu. Honorable Icha Dzamira, Minister of State, Masvingo Province. Pamberi na ZANU-PF. Pamberi na Comrade E.D. Mnangagwa. 2030. Vanenge vachingotonga pasi nevasingadi zvakanaka. Zita rangu ndinonzi Honorable Angeline Gata, ndinobva kumutema Musikavanhu, Deputy Minister wePrimary. Mavetera aripi oya iwo ndokunofutika iwe kupi hanzi ndoimo muno muconstituency munomuziva dene mamadavise aitobva aenda ndadzinda waitalaki matinomuziva ndiye wataka pabasa re-ICT iyoyo taura kuti ndenyi ndakangokupa reva kuti ndenyi. Aiwa, pakaipa pakashata mawana. Ameno siya comment mucomment section wotaura kuti uri kufungei, unoona zviri zvakanaka here kuti 2030 mukuru anenge achipo. Amen. Amen. But ndongoya nazvo sezvazviri ndokuratidzai mozvionera mega kuti aiwa ndo basa riri kuitwa nemukuru, ndo basa riri kufamba nemukuru, ende vataura ivo kuti 2030 maministers ese achanga aripo mukuru handitika. So mawan. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane muvideo rinotera.